a fascinating idea that you have there. Because then it says that as the university itself, you won't have as much pressure. Excuse me. As much pressure in terms of subsidizing students who would be using public transport. And then number two, the point that you also raise as serious? Baba Kuda. Baba Kuda. Anditi. Mwana wedding mwana wangu katakato. Murukwana ere Kuda guys. Kuda, jina Kuda. Chama kani. 270. 270. Hey, for 1 minute. Yes, Kuda. Kuda. Tumilisa bomba mavo in. What do you mean? What do you say? Ah, good. Didn't say yeah. Kuda. Why is it good? Kuda say. Kaya. Kaya mana? Mata wa ponse na kuri. Una lima. Mama South Africa gir. Kita ingin na. Agir. Apa nak kira kita? Apa ponse? My way. No problem. Leuza sunga kama. Yes. Manje uda utambira pa Canada. Ero utambira pa Canada. Uanza pombe. Bora bashiko. Hamba tuone. So the sunga please. I don't. Oh, rinda pressure. Pressure, na pressure Kuda. Roda pressure. Rinda pele ipompe pili. Ema pili ba pompa ke. Bato pompa ke. Bato pompa. Bato pompa. Bakuda, isikugara shedi. Mato sevenza, mateta basi. Isikugara. Mateta basi akakura sarga iti. Kule mwana wedu. Alright. Kuda. Bye-bye. Kuda Friday, ne? Friday I'm coming to take you, ne? Friday you must prepare your bag, small bag, ne? Then I'll come and take you on Friday. I get sure. All right, Baba Kuda. Right. Have them ride All right, then. Sure. But when you register, you automatically opt in, to that. And it's not cash that you Hi guys, ndatimuone mwana wangu guys. Ndatimuone mwana wangu echikomana uyu muone Kuda. Ndatimuone Kuda wedu. Kuda ndewe madiaries ati munosizia. Kuda ndewedu pano pa diaries. Kuda ndewe madiaries. Kuda ndewedu pano pa diaries panapa. Anti mazviona. Kuda ndewedu madiaries panapa. So instead of paying high premiums very close to accommodation. Mwana chokwera chakafara rangapuwa rakafa ndikuda yangu. Someone from the university, and many of these buses have achafara shame so that you can cycle from wherever you are with increases of attachment and catch a bus and still be able to park your bicycle on the bus. Hi guys. Kuda ndewedu madiaries ati munosisiya it's hard kukanganwa mwana guys musanyeperana it's hard kuti mwana mwana akatsvukira mayatsomuona kana nemuti mwana wedu akatsvukira it's hard kumukangamwa just like that azvingoiti kuti tingokanganwa mwana uyu just like that azviiti kuti tingokanganwa mwana uyu just like that guys azviite mwana uyu ndewedu the area where university students tend to be active in. So it's a sub-topic in and of itself, but that is one of the key elements that make such interventions work.
So guys, I don't know. Mariedu funeral. Dakutenda madadis. Mese, thank you very much. Mara kutre zvakanaka guys. May the good Lord enlarge your territory. Mariedu yakuti tunachiende kumbasa kutaura kwasa kunyora kwandakaita maposti. Mariedu yakwana body yakuenda at least maive mwana vakwanisa kuzonoviga mwana wavo. Maive mwana vakwanisa kuviga mwana wavo. Guys, and this is I don't know how to express my gratitude to you guys. And Mari something, so I don't know what to say. But ndinongotanguka mwari kazvamaitaka amusikugonera indini amusikuitira inini muri kuitirani muri kuzviitira imimi pachenyu ukaita chakanaka wazviitira ukaita chakaipa wazviitira handitika so toda kutendai guys maita basa mwara kuitire zvakanaka mufunge at least mai vaiva vandifonera vachiridza musodzi guys it's just that kuti ndimai vakuru munhu wechikuru havakwanisi havo kuya palive vanga vachitoda kuti vatendewo zvino havana kana nefacebook yacho havatozivi kuti zviri kufamba sei asi vangoti nditende vata kuchema nemufaro uyu wanga wakuchema kwemufaro ndokwanga kwavepo wanga wakuchema kwemufaro andimaona kuti ndandisingafungi kuti mwana wangu ndichamuona kwekupedzisira ndanichingoti achagara otongovigwa kuSouth Africa ikoko sure ina ndizi South Africa iye anaye ikoko South Africa uko pamwe akasafunga kudzoka kumusha saka guva rongosarako ongoroverako pasina anozoti akavigwa sei kana kuti kupi saka at least body ichasumuka kana zvikafamba mushe ndataura namo boys vasangana nemusikana nasisi vari kuita paperwork vese nemusikana uya akashaikirwa vari kuita paperwork vese izvozvi so as we speak saka zvikafamba mushe Friday body inenge yakuenda kumusha body inenge yakusumuka kuenda kumusha saka guys tichambonona kamwana kadede kacheche kakasiyiwa kaya makamwana kadiki makaziva kaya kekusiyiwa kaya ndokati kuda ngofambira zvedu tobva ndadzokera zvangu kumba imile kudhari inogwadza kugara iyi ndambonoona kamwana kacheche kaya kakasiyiwa kaya ndokatoda kuti mbonoona izvozvi kamwana kaya kuva vanoguzadza rujese rudie kumba kwavo seiko ndiamai vave vakutengesa chibagwe hei chichakachipe hei kipuka imopo zvakachipa chimachanganiti Obvious. Mopo kipuka kipuka imopo ha ha mukodoro ha imara kodoro ki 7 rand musi fresh ha mara kodoro ki 7 rand buti please shapu in okay ufra akiri kari wareke karitlisa oh no ubachemeka It's not until you fall. today ndiko vanenge vachida kudingirira ivavo When your tears 7 bajo wafa kama kwenda ta 7 mwana support le uko wani basela basebe uko wani basela na kitu supportile asikurika Mungano supportela basebe mungano tonika utanika 31 tonika utuwani basebe masebe kakulaba masebe kakulabesa ngosho na kakulabesa ngosho kakulabesa ngosho ati watu wa mina lo. ati ba mina kakulabesa ngosho Ore sasa mama sasa. Imali konte situ lati vegile. what is konte situ Vegile imali. Ten. Kari skone maveji alibone asibone siveji asibone siveji lesibone siveji lesibone nasinochitaura chikachigona cheta nasinochitaura silava kuvona yi ufresh wena silava kusvibona swiveji yi aiwa ndipe kaulava ilava veji 12 veche maeta unyika 10 ushavile mama kishabile ne plastic yeah fakele ngwa si fresh yalo iya kiki fresh amara masebe kakulava kakuranza masebe kikuranza ngofo joreve inai what does it mean kikura akilavi wani masebe kilava doshi ngosho ochi 4
4. Eh. Quadro. Yeah, quadro. Sunga au phone. Ashibone sunga. Ashibone sunga. Ulama Ashibone shuwa. sunga. Nikete shona ashuwa. Asunga. Nasi najitaura jete. Ibi. Ona sunga mama. Shipukai. Shimalini. Tawunyika 10. Shimalini. Shifresh. Fresh. Shifresh. Wachibona. Umfa shitsunga shitu. 2 ne. Eh. Leshe 2 phone. Sha. 4. Shi4, shi2. Atimbili. Shikwadi. Atimbili. Mbili. Atimbili 2. 2 mbili shichuku chakachuka ishi shichuku shivasa shigreen nyana Chibage chake mawani machi chakasimba. Chibage chake chiri bwo. muchidao Chibichi. Yebo. Chakawa. maseve okay kia kopili ne Yeah, okay. kia muraho Kaka. Yeah, kaka murao, kaka. Oro karmona. Anzi shichuku. Glaze mazodomoka. Madari zakubata kazi shichuku. Ni sasana. Bo. Mga. Nikete 34. maseve akiri maseve na shirekile 7 ne 50-56. Sheta Yano put yenza. 4 put 4 more shirekile mina shirekile 7 ne shi batla Am I refeta ka wena? no kin na ki patala Ngabuthatha am I refeta ka wena? okay Ke 116 eh? Yeah, 116. That's all. Ona re khawlele li thura. mara akiri ki support ile I support my people who are working I support people who are working wa bona Hayi, o support ma. support ile ke Right ma. That's why Rafu. mara na machebe kinali garden I have a garden I'm just supporting you Uka. shinali teng shi garden shaka shi garden I have akiri ki ishona Ishona mwana madara. ishona ngofo Arepi ajiwa n'wina. N'wi rhandza ngopfu. Wativa. ndairata ngofo Oja 4. Yeah, it's 24. T-sharp. okay and shumuriwa mudimuriwa Bo. Akatenga. Apo if Maji. Madari mawakuwadzana shishi. Gule zazi shichuku shigiri. akachuka zendaona wakachukuruka ndikati Shigaderi sisine. Shimadari zishiri kuda kuzwa shituku. muriwo wakachuka muriwo wakachuka sei tauri green kutongosapota kande garden zinrangu Yiko ina garden ya wena mama. iteng Edorobheni munga. dorobheni Hayi. Loko awungena edolobheni. Utayibo. Lo msati lo. Tataka number 4. mara garden yaka kitsongo Ene? itsongo Isambalele. garden itsongo hasi Oh. itsongo Hayi batla like runa fela uri rika fela re stokanyana. I stock kitsongo kitsongo Okay, nyani. Smart. Ifango Yeah. Kibaya kubai. Iba mngani ifake. kafika Usikawara mga. kafika Ya. Kuri bakono kukurekisa thatha. asi wena urekisanga why wena complain
Why when Utena kai we. Kasi wena utena kai wena bashapu wena utena kai. Oh, okay. Wena. Sibona. Wena utena kai. Ujiwa ki. Au. Utata wa ki. Toto ke ne ke 152 ne yano le ka re fa fela 150 sha le sha sa ka le sha 7 1 2 3 4 5 6 7 what do you want Yeah. 7 Mafofo eni. Yeah. sharp Thank you mngani. no sharp Danki masebe. Thank you malume. Na masebe what is munati? serious u right na ye irato ka batho ba mo ina le Kipo kai kipo na tata ke 10 rand Serious? 10 rand Oh, bayana no. munata o ga ija for hai Mara na re ba ntsimusi ano. ite Ka rena re ba ntsimusi re ke tse ite mama chimbamba ira. Mambaira. Azinaki. Azina kanti. So reka next time so reka next time mungani. thank you na So Inoti chiko mbiti yedu size panapa. Tukaji. Samuda kweza pa TV. Domoka panapa inogaya kuti kuli sudu kuno. TV 8 TVs. Benzi che mungu. Oti size panapa. Benzi. Tu wale TV. Guys, ndotaura changani guys, mandiwa ndichizama kutaura ndotaura changani. Ndataura changani mandinzwa guys. Andinyeyi ndiripo. Andibonyeyi ndiripo. Ndotaura. Ndi apa? I'm sorry. But the function say inozi chiko 10 off hapa hii kuti chiroti U10. 10 of it. Iyo hii. Say. Just ngeke. Tutenere pamsara. Tutenere. Ndibapiko imi? Pamsoro pa. Hayi. Saka pato zifamba sei neri fesi kunositoka. Teva. Stina boys ja. Ndihamba. Saka sitino zvete to Ipapa painga panga pari bomba. atotena ndinowasha. Yotena ipapa. Tichatena ipapa. Ndiwari. Ndi apa iri? Ndi apa kana patuba ndo pana patuba. Oh, una mai wena asedi vakazara vakazara. No mira murodi, but tunongota in down there. Mira indisi. Tinene baba. Ya, papa pari bola ndo zvekuti. Kozi cameraman hanzi mataura zvinyadzisira wani. Anombotaura zvinonyadzisira. Ngavateerere madhairi zinda. Inga wanda taura zvinhu zviri simple. Hachisi chindau changu ke. Ngaenda ndakutokangana mutora madzina. Bohere ikoko wanga. Koko. Asina kutogara pane here vakatiza kumba kwenyini vakatogara pane. Ndodino kuti hakuna vanhu takagara saka. Namudaro. Yesinani mwana wedu. Yesinana. Muri raitero asikana. Tiripo muri seiko. Mushe. Yesinana. Chimwana chiri kukura ichi. Lukura. Ba. Yesinana. Ende muri kugona sikana muri kutobatsirana imi muchichika poriji. Jinda Imi ndima muchika poriji. Saka mamuchika poriji yemwana zvei. Ndima kuti ndima kuda kumira. Ndandidya poriji chimwe mukaka womwana futi. Munomira mushe. Yesinana. Jodi handindiri kuona kuti ari kudya chiguta. Kana kutodyawo neni naye achidyawo. Funi kumwana, funi kuna mai, funi kumwana. Zvingoenda zvakadaro. Yes. Bani mandla. Mai.
Banda. That's Mama Pen as well. Barugesi. Okay. Yes. Yes, again. Yes. Just a kerera, nice kind of sekerera. Yes. And did it. Bani manje kune munhu. You did it. You did it. You did it. You did it. Just a kerera skana. Enana. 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 Nossa, sequeira. Bauya mai wacha. Esse cara não é mano. Aí o tá dimi kama tem bem comment vai. Bauya mai comment. Ngwana nos comment. Andana nos comment. Comment section. Muri sei. Nasi chenda fara cha sequeira. Atorara. Arara. Abarara hake. A sequeira karara hake. Chiduva niti. Ndosa kama ndakaita bondi nacho. Chiduva niti. Nei vangu mera duve muri wangu mera duve. Plus Mwana. mai mera duve murume mera duve. Saka todi. Saka mena kuti ndiani? Uri mwana. Ndosaka ndakaita bondi nacho shuwa. Ndosaka ndakachiparira yes again. Tavata. Muri sei. Katsika tifune tichiona vedu ichi comment chedu ichi. Katsika itione comment wedu. Atina idi zvakawanda kuti kuigire mapampers. Emukaka. Mombotoka magaba. Akawanda. Comment wenda nchapa pano. Nemakapu nemababy Gaba kuna comment. Gaba kwa makapu kuna comment. Kuna kondi. Kwakapambaga. Munombochova nawo amagaba acho akati aiwa timsango mwana ndewe munhu wese nditi kana mungo kumbaona chimwe chisawa papa chatorara ichi chajisiseka nenguva yacharara ndatoshaya izvi chajisekera izvo chava chaseka Azisei makati mwana kumwe zita ndi comment. baba vake zvindu vakaanzi ndivakamupa. Okay. Saka ndipana C. Chibhuti chacho chine 4 years. Shame. Chiri kugara saka ichi chakasara kwa baba. Shame. So zvamati muta orphanage pano muchatopesa matongovhura orphanage. Mukashongogara navo vose vana ava. Anotombouya. Anditi. Muchatongoita orphanage mogara henyu navo. Anditi. Shame. Totoziva here kuti munin'ino. 4 years. Chidiki vasikana. Chisikana. Zvakaoma sikana. Pande zvinoita Mwari mufunge. Ndizvozvo. Isati chagari mai vake mushuwa kudenga kwavanenge vari vanenge vachitosekererawo vachiona mwana wavo vari kukura zvakanaka. Vanofara. Chitori muvatisa yarara. Adorara. Chitorara zvako. Haneti asi usiku. That's good. Because hey, umwe anopinda kuiza ubati unovata wakashinura. Kubva diki hatombochema. Handiti. Avanotanga kugara naye akadai. Handiti chai chakasiiwa chine 2 weeks. 3 saka vatochichengeta ndivo vatochikudza. Kana umbochema. Ende ndivo vachikudza. Ndakatoguta chete manherano kurapipa kakawanda. Handiti. Matuka na matuka. Hatichagarisi tichange chikupata chingwa chiona mwana wedu wonesu comment ndongouya uchiona une vangu musamuudza nana mai vako vaviri nana mai vako 2 iwe comment mumuudze vamwe so ndidhuve maidhuve so ndechirungu veiko ndakatuka saiyezve saka nditakatofanana so murume akatoka dhuve futi hangu Kwamai vangu. kwamai kuti zvisanetse Saka makarorwa kana sekuru. ndozvino ndakarwoka nasekuru zvokuti zvaitonetsa pani unotivigira hama pani Saka ndosikuti mwana wangu andakatereka kuroora. aiwa machigonera Transport is that.
saka zvezvitoitawo chingotenga mukaka chingong'anisa chiri kutokura otherwise zvino kana ukatatotenga maybe achatotenge ma0 to 2 months totenga maybe from 2 months to 4 months kana to 6 months kuti mugare makangoisa kudaro aiwa zvakanaka maita basa handitika makutaenda kumakasi makutaenda kumakasika makutotamba munayo mari yotamba makasi nga zviri kufaya munayo zvane mukutoenda kumakasi kureva kuti mari munayo vamusana kangoite gara ndichauenda taka ndichadai message ndingaoneka e-wallet ndingamukaona kwaiga e-wallet hede ndafane zvaro wena mukomana banza mukomana wetisheti yewaiti yoyo motomudza kuti nhamba dzake takadziwana pane munhu achamufonera mamuziva nditi mwantaura shona straight mumudze pane munhu achamufonera patakamupa phone number pane munhu makidzaniwo muzei hama yangu chacha ndiye munhu endotema muri kufanenzera muchida kutamba makasi muchida kutamba makasi tsvagawo chikudya kumakasika ndodi handina asi makasi atambiwi mahara handi munozviziva handitika aiwa mukataura muchikaro munenge vabhoma tikuda mabasa ya ndizvozvo thats good ndo zvinoitwa izvozvo ende kwakaoma handitika moda basa reimi moda rei munodhiraivha here tione license klasi chii mune klasi chii mune mapepa emunhu aiwa saka imimi kana mune working permit aiwa mune bhakosa hamungaiti working permit mune nhikikiri imi muchidhiraivha mune bhakosa sekuru vanoimba kamanja sekuru vanoimba ka vanoimba muda kuimba munoimba here ndoda kuimba chero kuimba chero kudenza zvese munogona here kuimba aiwa imi matotaura kuti mune nhikikiri but mazana hakuna basa rinotsvagwa ndafanira zvangu maibhipi kuti vandigire maplastic tu chete serious kandifane nzara dzekuti ndingabatsirwa nani mwakatarisa mese imimi muchitondisiya para don't worry zvichaita nzvadzi seurwawo chandibatsirewa ndinofane nzara so ndichauya kumuflat kwenyu iya yecorona akubvumi kundouya ndati hativhuri magedhi dzara yapakaipa hakuna da varume here varume avo guys madiaries paita varume pana rodhi zacho ndedzekutoshingirira kuti otherwise haukudi bye sharp hamudi varume here pane varume avo vaviri avo pane varume tatangoya kuzoona hedu mwana isu ndiyo tatangoya kuzoona mwana chete tataya kuzoona mwana kuda kuotedza kamera sida kuona kamera isu tataya kuzoona mwana chete guys kwai zvakatsvukira wena zvakatsvukira zvirume izvi mazviona zvakatsvukira zvirume izvi zvirume zvakatsvukira izvi zvokuonekwa tazvibatsira wako murume ipapapo ukatochengeta ukatogara bhoko kuti kwai hakuna varume kupi varume jawa vana vacho onai kumberi kwemota yogori kwachomanyira yapakaipa vana mungani vakutivharira rodhi futi hanzi tiudzewo stori yemwana yakandijamba anyway stori yemwana akashakirwa namai akashakirwa namai anzishi akasiyiwa ane 2 weeks mwana we mai vake vakamuzvara aine 2 weeks ndobva vashayika muchipatara nzi vakaitwa maoperation kaviri ndobva vashayika chine 2 weeks saka ndatozonzwa bye
tatezonzwa kuti kune chimwe nhasi tasingazvisivi saka takangofurawo nepanapa mbva tangodzwa kuti anzi chimwana chamuri kuna chakarara panze icho mai vacho takabva kuvaviga vanga vavigwa vhiki yapera ndi chinzi vavigwa takavaviga vhiki yapera isinobva tano chimwana chitukutuku ichi tikati sakarochengetwa nani zvikanzi angotogona mai vepatakisho pano ndovari kungomuchengetawo asi muzimbawo mai vakamutora saka takati rega tingodiwo tingonovamhorosawo ndobva tafura tikavamhorosa ndokungovabvunzawo kuti ko mwanawo zvikanzi mai vacho vakatoshayika saka ndakangotorawo kuti ndichengete saka vari kungochengetawo ndo vanhu vatiri kudaka kuzimbabwe vakadai so ndobva vatanga kuchengeta zvavo mai vaya saka munongozivawo semukadzi being mai imhika zvakangooma rupenya hauzikamwi kuti unofuma uri papi hauzikamwi kuti vakovana utakangoti chimwana ichi chataona kuchiramba tati munhu ati director pane chimwana ichi chitirenga tingopatawo chingosvika kovo tichingoonawo kuti chimwana chiri sei handiti maona because mwana womuzimbabwe mwana womwe mai vacho vakatovigwa iko kunoko saka ndatowa uchikwa baba vacho kune chimwe chine 4 years asi icho chiri kuna baba saka 4 years naimi but at least chiri kuna baba zviri nani ichi ndo chinogwadza moyo ichi because chakasiwa che 2 weeks asi icho chadove ne 2 months andi chadove ne 2 months saka ndo nyaya yacho iyo nyaya yacho Seke anzi kona Sara uri kusekei Sara uri kusekei Sara tanzi uyo wekepu mushurungu anotyisa atakudzokera isu guys mbona hangu comment section inondipedza mozvisiva comment section ndopa diaries basha hanzi anonzi aiwa hanzi chine 4 years chinonzi comment ichi chinonzi courage ichi ndo chinonzi comment Messi that means andina kuzvinzwa indogotaura kana takakutaura ndovharisa anozviziva saka ina ndakuzviwa andina kuzviwa andina hangu kuzviwa hanzi munozotaura nababa comment maiwirirana nezita remwana ngavachinja achiri mudiki wedu weye kana chirungu here naimi ngavambe zita rechivanhu zvaro chokwadi hako kana ndiwewo cheriti kutumidza mwana kuti comment section naimi comment section ine zvainoita pano padiaries kutumidza mwana kuti comment kuti havazivawo kuti comment section inoita sei nekuti havana internet straight nobude musahotindisa kune mashurugu aya tikamanyisiwa kwemba munini munovaziva mashurugu ekukuzasuku aya tozvitora zvifoni izvo zvezvo vakanzi vanhu vaya vadzoka totoregwa zvifoni havaizivi comment section nekuti havana havo internet nevangwana internet vachiziva kuti comment section inoita sei havaimbotumidza mwana kuti comment guys vaitochinja maitiro mwana achiri mudiki asati akuziva vachitochinja zita vomuti kana ti tanyara saka ndaichitaura nemusikana wokushayikirwa nemunin'ina wake uyu handitika saka vari kuhanzi tave kumuidentifya body kumochari saka vakuidentifya body kumochari right now ndiyanhingirira andifonera izvozvi saka vakutora body more boys thank you very much vainda namore boys saka moi boys akubvisa body kwairi because kwairi yanga yakunzi inobhadhara 200 per day saka ndozvataona kuti iyo sisi mari yatakatowana yekuti mwana ainde kumba hatizowani imwe handimaona tirambe tiwana imwe saka more boys takataura naye akabvuma guys saka ari kutora body oisa kumochari kwavo saka body yakuenda kupi yakuenda kumuchari kwamore boys saka vanhu vari kutondifonera vari vese izvozvo so saka vari kuenda ari kutochema kuidentifya body guys chinhu chakaoro chinhu chinorwadza chinhu chakaoma saka more boys anaye ari panzvimbo izvozvi vakuidentifya body votora body yoenda kwamore boys munetsi guys saka nachinge wawirwa nenhamo guys handi mazviona tine mudiaries wedu panapa more boys ndiye wokushanda naye guys muri kuzviona kuti anda zvinhu zvake zviri professional zvinhu zvake zviri genuine zvinhu zvake hazvina chitsotsi handiti mamuona zvinhu zvake hazvina chitsotsi zvakazvina chitsotsi saka body yakutorwa yakuenda kupi kumochari kwamore boys iko zvino yakubva kuprivate morgue kwayanga iri chinzi 200 per day uko yakuenda kupi yakuenda kwamore boys body anzi inonzi chi ina handinyaso kuziva information nezve
yezve funeral pala yake tozomubvunza kuti anoshandisana nechi chamboti auye panapa ataure kana abva kunoisa bhodhi amboya panapa ataure kuti vane funeral policy here zvinoitwa sei nokuti abatsira vanhu vakawanda sofa vandoziva ini vamwe ndichitodirecta kwaari achiindisa zveshuwa bhodhi zvakanaka sanambonzwa any complaint saka ndichatomboti one day ambouya pano ambodzidzisa kukosha kwekuti munhu kana kuine zvima50 or 100 munhu angojoina handimaona kuita kuti nhamo ikauya iye ongodiwa iye ozongotakura bhodhi oendesa handimaona. I think we need that, we really need that, because guys kufa kunguva haizikanwi, kufa hakuridzi bhera, kufa hakupi notice. Saka I think zvingori wise, very wise kutika timboita dhere kuti tinomupa platform amboya pano ambotudzawo zvaanosangana nazvo mukufamba ma experiences tidzidze from it kuti paanenge achifamba achitakura papaya chii chinoitika zvinofamba sei vanhu kana kuti zvinokundobhadhoka pamwedzi here zviri kudii hameno timboyanzonzwisisa because chokwadi hakuna kuti ini ndiri immune pakufa munhu wese achafa ende kana unless uchiziva kuti haini kana ndafa ndoda kungovigwa panzvimbo yandiriyoyi but vakawanda manje tiri maforeigners especially vari muSouth Africa tichida kuenda kumba because tiri padhuze shuwa rutendo marufu munin'ina ndozvatoiti chitoda tinotoda vakawanda toda kuenda kumba inangu handingadi kuvigwa kuno kwandisingasivi natidi inangu handitoda hazvilavi kuvigwa kuno kwandisingazivi haishoni lesu hazvilavi toda kuenda kumba chaiko chaiko kukuti vanhu vananopota vachingotiwo apa ndopavari apa vakavigwa apa zvokuvigwa kuno aiwaina ndidini saka kana kune zvema50 100 hanimaona saka zvinenge zvadi zvinobva zvanyatsoitawo mushe hanimaona chatomboti auya adzidzise vanhu tinzouti zvinofamba sei handichimaona. I love you too Retendo hanimaona ndadafunga kuda guys tauya zvitaonawo kuda nhasi ndatafunga kuda ndozochitora neFriday chimboya ndochitora neFriday chimbonotambawo navamwe ndozochidzosa hangu neSunday mboya nditore kuda shuwa Mona Lisa munhu anochengetwa kumba kune hama neshamwari kokuti zvimukapfurawo kana nekumakuva ekumusha kwangu munoti Sis Melly ava totaivaziva hanimaona izvozvo zvoga zvingori right handimaona zvingori bho pane kuti ndongonzi kwai ndangorashwa imi kokunona imi ndiudzeyo hede kana kutongorova ndidenda mumbaini dangu that's right. I love the Sis Melly. Thank you. Mawiga kati kuyawa tichagadzira musoro zvinde mabhanzi ukatomona unonakigwa unoseka. Zviri mabhanzi angu neshinda musoro ndoti chibugi changu fe. Chedhora ichochi. Ndanditengeka zvinhu zvino ma expensive what ina nditengi izvozvo. Hayi izvo zvima expensive what kwa immune to that. Kutenga Brazilian kungoisa mukopfeka mumusoro 4000 ndopenga. Titi izvozvo. Ndozvitengera che100 60 rand 80 rand ndoita zvihobho ndikachinjanisa mangwana ndopochinjisa ndopfeka ichi kusura mangwana ndochinjisa ndopfeka ichi pa 4000 ndotenga mangani mboimagine imi ndinototenga zvimwe zvinhu chaizvo aiwa kana Mamukaseiko Unique Jane Unique Jane muri paera apa Unique Jane mamukasei murandakadzi wa Mwari muprofita Unique Jane mamukaseiko tikwisei maoko munhu wa Mwari Unique Jane mamukasei akoma anzisere mufi mira ndichaposta picture guys tichamuitira memorial service pano chesa picture yake pano muchamuona chesa picture yake pano toda kumuitira memorial service pano asi munhu aitambira panapa asanga ari kuZimbabwe yake ipapo akatanga kujoina Daris ajoiniswa naiye umwe wake mva ajoina neDaris aingokomenda sari kuZimbabwe pakazouya kunongu ndobva ngotanga kukomenda ofita chingove kunoko zvaka tichaisa nhikikiri tichaisa panhingirikiri pachesa picture yake panapa tichatsvaga nanda kuparidza musi wachona then chodi
toita memorial yake, tongomimbirawo masongs tichimuridzira music achimusi wekuenda kwake kuZimbabwe Friday achitwa send off andichika tichionawo body chifamba ichitoinda tongoitawo memorial kedu panapa semu wataiseka naye wataitamba naye panapa handiti maona kuti afambe zvakanaka because even sisi vacho vane mwana vasikwanisa kuti vaende naye handine corona yavakwanisi kuenda saka bhodhi iri kutongoenda yega nadriver namoboys uchu ndiye ari kufamba nebhodhi vari 2 vanotongoenda vari 2 vakadaro saka tikangomitirawo munamato tominziridzirawo nziyo tongoita pachizimbabwean style pano tiri online ipo pano moboys achititira zvake kana achilive so bhodhi ichiinda hao tetatoitipedza isusu tetatopedza pedu tichida kutana nditika timaona toda kutomitira ningirikiri memorial service yake panapa padiaries saka tichaisa picture yake panapa muchaiona then ni Friday panosumuka ndimangwanani Friday chingani sora mangwana I think panosumuka kuenda kumba bhodhi yake tichimitirawo memorial service panapa unaona tichimuimbirawo tichinakigwawo naye achifamba takucelebrate manje life yake tinenge takucelebrate life yemwana anditimaona kuti akasvikawo paakasvika mwari vakazototana ruva ravo saka tinenge takucelebrate life yacho anditika anditimaona hanzi inga Africa bo kwaisisi maafrican imimi nemiwo musiri kuafrica imi tiri kuita tose one tiri kuita tose izva zvisu hazvinei kuti Africa izvi madiaspora ndimi vanhu vacho hani madiaspora imimi ndimi vanhu vacho tiinga wani tuita memorial service muri kudiaspora ko tinenge tine mipano handiti maona pakanzi paita chii tinenge tine mipano saka hapana patinombokusiyai imi mukanzi wekukoko kwenyu ko kwaita nhavo please tizivise tongotamba neonline mazanoka tinongobata pamwe chete tiri online imi muri koko isiri kuno kumuchita zvamune muchita tiri kuno kuti tinenge tichingodiwo tichingoimba tose tichingochema tose kuti mumwe wedu wainja handiti mazviona zvinabasa kuti munhu uri kupi izvo guys musambosara muchimbozviuti kwai Africa bo kana chikana mutori bo kwamuri ikoko kana zvainya kuti chachaya musa chinochaya tinoitira zvedu tese tinongoita malive iwaya tichioneswa kuti mumwe wedu wakuinda mumwe wedu wakunovigwa achidi tichitoimba zvedu tiri panapa tichitoperekedza umwe I think zvinhu zvakatonaka izvozvezvo animaona zvinhu zvakanaka kuti diaspora vedu we kana mumwe wedu achingashaika munatizivisawo please maonekwa makumbo bamnini nemashurugu ari pano padiaries aya ukoyo ikuinbox yakata handitapedza. Alright guys, thank you very much guys. Tozokupai kana paine update imwe yefuneral iripo tozokupai, but memorial service Friday. Memorial service guys Friday. Twitter memorial service anditika kubatana chinhu chakanaka, ngatibatane tiri kunyika kusocial media yakauya kutibatane tiri kunyika dzakasiyana siyana handitika, so tichangobatana ipo pano tichita memorial service yemwana ushu pano. So guys, moswera zvakanaka handiti. God bless you, mwari wakuitirai zvakanaka. Thank you very much for everything. Make it.